Mhuri yeZimbabwe honai yazviita zvekare ZANU-PF yave kuita mapeace job nemotikari dziya dzayakapiwa maMP acho vave kuita mabhindauko vave kutsvaga raramo. Takatarisa iko zvinezvi situation iri panapa iyi kuBikita South, mota yaMP uyo anoitwa Energy Mutodi ari kubuda akatakura mazipuranga overload pamota iyoyo, ende zvinhu izvozvo zviri kuvhundutsa vanhu zvisingaite nekuti vada kunyatsonzwisisa kuti chingava chii, inzara rudzii ende hunhu rudzii ihwohwo hwekuti munobuda muchiabhusa mota. Ende imwe nyaya zvekare ndikubvunzwa ipapo ndeyekuti ko mapurisa vanotiwo kudii mumugwagwa, vanotiwo kudii pamablocks paya panenge pachinzi mota ikarohwa overload, mota yakaita sei, havanawo here chavanotaura kana kuti chavanokwanisa kunge vachizoningirikina pamusoro penyaya iyoyi kana kuti vange vaine chekuita. Asi tiri kuona iye Energy Mutodi wacho ari kuuya achiedza kuzvidhifenda pamusoro penyaya iyoyi iri kunetsa nyaya yekuoverloada mota kwakaitika ipapapa. Ari kuti we have suspended from work the driver who overloaded the party car with trusses. Although the trusses were meant for a constituency project, we felt the driver acted recklessly and needed to be suspended pending investigations. Ndio mashoko akwanisa kubuda achizvidhifenda pamusoro penyaya iyoyi iri kuitika. Asi isusu tikatarisa nyaya iyoyi changa tinoda kunyatsonzwisisa ndechekuti mitemo yemumugwagwa havaizive here, ende vave kuhwanda vachiti ndezvekuconstituency zvikwavo ndokwavanga vaita zvinhu izvozvo vachiziva kuti zvinhu zviri kuenda kuconstituency, mota takaipiwa kuti tizokunge ichibatsira kuconstituency kwatinenge tiri. Ende iye ari kunzvenga nyaya ari kutaura kuti driver ndiye akaacta zviri reckless. Asi isusu mazira tinodziita mota idzi, ivo vakomana ava ndo vanotopiwa chinzi MP ndakupa mota iyi, ita basa rako raunongochita ikoko, kureva kuti iye kazhinji ndiye anenge achityaira. Ende kana iye zvikinzi ndidriver anenge aoverloada mota iyoyi, anenge achitoziva kuti matambiro avo avagara vachingoita. Unoona kuti kana mota ichiabhuswa zvakadai so, kokuzoti mari yenyika, kokuzoti nyika yacho inenge ichiabhuswa zvakaita sei, nekuti apa tiri kutarisa zvinhu izvika mapuranga acho akatorebesa, kureva kuti haafanirwi kunge achitotakurwa nemota iyoyi, anofanirwa kunge achitotakurwawo neimwe mota yekuti inokwanisa kukwana kana zirori, nekuti kana iri project reconstituency vanenge vachimbonyatsosevha chii kuda kufira chii, nekuti mota idzi dzine zvinhu zvadzinofanirwa kunge dzichitakura. Saka ndosaka tikuona kuti ipapapa pari kutoratidzwa mupikicha wakanyanya kutira kuti vanhu ivava chero mutemo chava vanochikora, nekuti vatadza nei kana kungohaya trailer yakareba inokwanisa kunge ichipinda maningirikini mapuranga iwaya. Asi zvinongoreva kuti ivo vangojaira kungoita zvinhu zvichisimba vangojaira kungoita zvinhu zvemusoro wavo, kungoreva ngoti inongodzi chero zvazvaita hapana kana zvatinoitwa. Ndo situation yatino kusangana nayo munyika yeZimbabwe iyoyi. Onayo veduwe inini ndashamisika. Asi dauti munzwe zvimwe zvinhu zviri kutaurwa, tichangobatanidzira nyaya dzacho ipapapo kuti mugare mangoona kana kuti mangonzwa nyaya dzacho dziri kupisa dzese paZimbabwe iko zvinezvi. Inini kule nandijicho muroi nokunyara, ende munhu anenge ataura chokwadi sometimes chimwe chokwadi chiri wrong, chimwe chokwadi achidefendi vana veZimbabwe. Chamisa akarwa kurwa kwakanaka, Chamisa akabata kubata kwakanaka, ndomutenda namashoko iwawo. Vageza vakarwa kurwa kwakanaka neeji yavaviri vageza nemwana wavo nyoka yamabhunu fadzai mayere madzibaba veshanduko nevamwe vandisina kudoma namazita vandisingazivi mazita avo vari mustruggle kusanganisira nemaritaya soja nemaritaya polisi nechembere neharawa nevana vadiki nevana vari kuberekwa nevana vari mudumbu vari kutsigira struggle iyi. Saka rava juti redu kule kusvitse message iyi kuna vanhu, nokuti tinofana kutarira kuti chakatanga, vakuru vanoti chakatanga ndechakachenjedza. Chatanga chikachenjedza, tinofana kuisa maziso ipapo, meso edu toisa maziso ipapo, toisa brain dzedu ipapo. Maitsvangirai chaivo chaivo vari kutambudzika, gogo tsvangirai vari kutambudzika, mwana wavo dei anga aripo, keno zvose zviri kuitika vasingazvioni. Asi nokuda kweZANU-PF isingazivi kuti politics dzinorwanwa sei, vanoti politics dzavo ndedzokuuraya munhu.
Saka we don't have to blame Chamisa kana kuti kublame Baba Geza. Baba Geza vakativhurira zhira road yetar road iri smooth yokuti tine direction yekwatakuenda. Chiro chiwenga cheche ari mudirection yedu but hagoni kuti abude because anonyura. Kune vakawanda vari muZANU-PF zvendoda ndikuudzei pano izvo zvinhasi. Vose munoona vane maregali eZANU-PF havachasiri maZANU-PF. Tinava asi nenyaya yekuti vakatanga kupfimbiwa nebhinya. Kuti uchiriramba bhinya rinoti ndokuuraya. Nai? Ndogara ndichitaura kuti ukaona watenda kinda muZANU-PF vese vari kugamushidzwa mota, ukaona wava kundeidzosera mota kuti ndinotenda nechipo chamakandipa chemota. That's why vasingakupi mota yoga, vanokupa mota nemari. Vanoziva kuti mari uchashandisa ikapera, ende mari yapera kuti uzodzosa mota, situation yakuomera nevanhu namacitizens vachikukweshenaka ukunzoko kuti udzose mota yoga isina mari. Vanoti ko mari yedu iri kupi? Saka Chamisa akarwa kurwa kwakanaka, Baba Geza vakarwa kurwa kwakanaka, madzibaba veshanduko vakarwa kurwa kwakanaka. Fadzai Mahere akatitaridza leadership hwake, Gift Ostalos akatitaridza ushingi hwake, navamwe vese mapasta etinoona vakagara mumajere kwenguva dzakareba nevase majournalist vari kurwa kwakanaka. Saka kana vanomukana vazarurirwa vapuwa njere naMwari, tangira pasi ravo ivavo muchinda mberi, zvinotenderwa izvozvo. Ndokuratidza kuti tiri vana veZimbabwe takashinga, tinoda change munyika. Nei, change haitarisirwi kumunhu wani, change inotarisirwa kumunhu wese, chero iwe Kuleni, chero uyo, chero ini, chero muzukuru wangu, chero mwana wangu, chero ani. Doesn't matter kuti munhukadzi ere kana kuti munhurume. PaNamibia pari kutongwa nomunhukadzi, Tanzania inotongwa nomunhukadzi, and it is very strict. The law, they abandoned everyone. The law is binding everyone. In Tanzania, the law is binding everyone. In Namibia, but it's a woman leading the country. Why our country, the law is not a binding or those zvigananda? Nenyaya yokuti tinotungamirirwa nembavha, tinotungamirirwa namadictator. We cannot survive from the dictator to go to the good leadership. Hatingagoni kuzviita izvozvo. Nokuti from 1980 takatongwa nedictator. Ranga richova reGod waita mari. Manje idictator rina makumbo maviri rinotaura samatauriro andiri kuita inini. Saka you cannot win that match.